Matthew chapter 6, Matthew chapter 6 verse 6. T. Musa, you're welcome. God bless you. Matthew chapter 6 from verse 6 and I'll read. When you pray, go into your room, close the door, and pray to the Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. The Father who sees what is done in secret will reward you. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Scripture yandaverenga pano ine chekuita neprayer uye nechimwe chezvikonzero chinoita kuti munamato ugone kuva nemhinduro. When you pray, go into your room, close the door, pray to your father who is unseen. Then your father who sees what is done in secret will reward you. The father who sees what is done in secret will reward you. Baba vanoona zvaunoita pakavanda vachakupa mubayiro. So pano line rinongotaura pamusoro peprayer. Prayer is a private and confidential thing. Asi chinoattracta mhinduro zvakare kana kuti reward mubayiro. Is what is done in secret. So rega nditsanangure in this manner. Nhau yeprayer munhu wese unogona kuita prayer whether a believer or not. Munhu akafesa challenge, munhu asangana nezvaasangana nazvo, kana akava nenguva yekufara yenguva yekutenda anoita prayer. But secret yereward paprayer iri pane zvinoitwa nemunhu wacho ari kuita prayer. In other words, mhinduro pamunamato ine chekuita nemunamati kudarika mazwi ataurwa neari kuita munamato. I will explain again. Reward, mubayiro, uri pamusoro pemunamati wacho ari kuita munamato than munamato wacho waitwa ndichireva mashoko kana kuti mazwi ataurwa asi kuti ari kutaura mazwi unhu hwake kararamiro kake kubata kwake kunoattracta kunosheedza a reward mubayiro kana kuti mhinduro Have a nice Gatawa. Good morning to you. Knowledge Ncube. You're welcome. God bless you. Sister Sylvia Dumbu, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So when you pray, uri pakavanda, the God who sees what is done in secret will reward you. So line iri rechekuita neprayer uye rine chekuita nekutizivisa nokutidzidzisa kuti Chinoattracta reward chii? Mashoko here ataurwa? Kuchema here kwaita munhu mumunamato? Kukura kwedambudziko racho raatsanangura kuna Mwari here? Kana kuti munamati wacho ane zvaanobata zvinosheedza reward kana kuti mubairo? So shoko raburitsa pachena kuti the God who sees Mwari vanoona what is done in secret, zvaunoita pakavanda will reward you. So the reward haisi muchly connected to the words chichemo, kuchema kana kudemba. The reward, mubayiro uri connected to what you do. So the devil attack yaanounza paprayer life yemunhu hakusi kutora mashoko, kuchema kana kudemba kana ndimi. Unoataka the life of the person to an extent yekuti hunhu hwake, kuita kwake nekubata kwake ndokunozova a blockage to the answer or to the reward that is meant kuti iuye muupenyu hwake. KG, you're welcome. God bless you. Margaret Chibanda, you're welcome. God bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Thank you so much for tuning in. So the reward is connected kuti munhu unobata sei nyangwe ari mudambudziko achema kuna Mwari but the reward is connected pane zvinobatwa nemunhu ane dambudziko kudarika zvingataurwe nemunhu ari pachallenge kana kuti padambudziko. Mochinos, God bless you. So this line, Matthew chapter 6 verse 6, iri kuburitsa pachena kuti reward, mhinduro kana kuti mubayiro uri connected to what the person does, zvinoitwa nemunhu apinda muprayer achinyengetera kuna Mwari. So reward kana kuti mhinduro haisi muchly connected to what you say in prayer but the lifestyle yako ndo inotrigger, ndo inomuvha, ndo inopusha kuti ugone kusangana neanswer kana nereward, mubayiro. So the devil attack yake now haisi paprayer. Attack yadevil yakanobata kumudzi kana kuti kuchinhu chinomuvha reward into your hands or into your life, zvaunoita. So upenyu une makata nemachallenges awo. So munhu unouya wochema, wodemba kuna Mwari, "Ishe ndibatsirei, Ishe ndirwirei, ndine machallenges akati akati, zvakati zvikundiomera." Ukaenda further uchaona scripture iyoyo painoticha concerning prayer as well, inotaura kuti Baba vedu vanoziva, Baba vedu vanoziva zvatinenge tichikumbira kana kunyengeterera. Already God knows. Samuel ndopa akandibvunza kuti what is the point of praying kana Mwari wacho achiziva. Prayer is a sign of trust, number one. Prayer is a sign of faith, kutenda, number two. Prayer is a sign of honor, number three, nokuti paunopfugama uchinyengetera kana kuti paunongowana mukana wokuti maybe you praying wakarara, wakamira, nekuti prayer isign yekuna Mwari kuti I don't have any other God than you and I only trust in you and I have faith that you are able. All right, so prayer is a sign of trust. Prayer is a sign of having faith in him, tenda maari yeMwari, trust, kuvimba naye. Number three, it's also a sign of humility, kuti nyangwe ndine zvandinogona, ndine kuchenjera nekudii, but I surrender everything kwamuri. SaEzekiel unoti abvunzwa kuti mapfupa angararama here, iye ndokubva ati, "Imi Mwari ndimi munoziva." Kurati akasurrender to the wisdom, to the mind or to the ability of God. Alright, Matthew chapter 6 verse 8 inoti, "Do not be like them," talking about pagans, "for your Father knows what you need before you pray, before you ask him." Baba venyu vanoziva zvamunoda musati mavakumbira. Ndokubva pazotsanangurwa, "This is how you should pray." O Baba vanenge vachiziva, but you should pray, nokuti dai rati Baba venyu vanoziva zvamunoda musati makumbira, yobva yagumira ipapo, taiti there is no need to pray nekuti Baba vanoziva. But ndokubva panzi verse 9, "This is how you should pray. This is how you should pray." Prayer is a sign of trust. Prayer a sign of faith. Prayer is also a sign of humility, kuti Mwari, ndinozvideredza semunhu, imi musimudzirwe nekuti muri Mwari. Kufunga kwangu, kungwara kwangu nekuronga kwangu hazvina maturo kana imi musina kundipa pfungwa yenyu, musina kundipa nyasha dzenyu. Prayer is a sign of trust. Which also means when you don't pray, you don't trust, you don't have faith in him, or you don't believe in him, and also une pride. Why? Because you believe in your own capacity, in your own intelligence. Kusava munhu anonyengetera pamberi paMwari zvinobuditsa a picture yekuti you only trust in your ability or in your friends or in your money. Kusava munhu anonyengetera isai inoreva kuna Mwari kuti you trust in your own ability, your own intelligence, your own connections, vamwe what surround, those who surround you, maybe you also trust in your money. So besides kuti mari yacho unayo, maconnections unawo, une kungwara nekuziva kwaunoita, when you pray wakansela zvese izvozvo, wabuditsa pamberi paMwari kuti nyangwe am connected, but I need to be connected to you, nekuti ndimwe mune the overall say. Nyangwe ndine kungwara nekugona kwandinoita, but I trust in your wisdom, in your ability. Kureva kuti uri kutaridza kuna Mwari a sign of humility, kuzvideredza. So when you don't pray now, it means the opposite, kuti ndinoziva kugadzirisa zvinhu zvangu, ndine maconnections angu, ndakarongeka, ndine kungwara kwandakaita. But when you pray, zvese izvozvo uri kuzvitsikirira, uri kuti Mwari, take charge, take over. Handigone, handizivi, kuziva kwangu hakungareve chinhu musina kundipa kuziva kwenyu. Kugona kwangu hakungaburitse zvinhu, nokuti shoko rinoti kana murindi akarinda guta asina Jehovha, unorindira pasina. Muvakiwa akavaka Jehovha vasipo, haana chaari kuvaka. Okay, havasipo pane nyaya, but ndingoti tingotisanai picture concerning prayer. Line randabata rada kuti tingotaura pamusoro pezvaro. The reward is not connected to the words. It's good kutaura mashoko muprayer, but scripture yandiratidza kuti the reward is connected to what you do. Rega ndise kuchishona chinenge chakati tendererei mushana undinzwa. Mhinduro ine ukama nezvinoitwa nemunhu ari kunyengetera kudarika munyengetero waitwa. It's true kuti Mwari vanounzwa munyengetero, nokuti ndiMwari vanonzwa. But chinogona kuva a blockage to the reward or to the answer is what you do. Despite kuti une challenge, you are crying unto the Lord, but what you do zvinopa Mwari a platform yekugona kubatsirana newe nekuita zvinhu muupenyu hwako. The God who sees what is done in secret will reward you. So reward ine chekuita nekuita kwemunhu ane challenge, ari kuchema kuna Mwari. So instead yekuti Mwari vangotarisa kana kuti vangoterera mashoko auri kutaura, platform inoita kuti vakupe a reward, mhinduro kana kuti a blessing, zvine chekuita nekubata kunoita munhu. So attack yadevil haisi paprayer. Attack yadevil, because prayer is nothing, nokuti vazhinji vanofunga tikataura pamusoro peprayer, we're talking about 4 5 hours praying. Even one line, a minute, 30 seconds iprayer. But strength yeprayer haisi mumashoko kana kuti mumahours. Strength yeprayer inodzokera pakuti chinoattracta reward zvinoitwa naari kunyengetera, the God who sees. So kana devil achida kuataka now, anoziva kuti kana ukatopinda mutrouble, you can kneel and pray and cry unto the Lord. Zvikaoma, automatically, usina kana church kana ana ataura newe, unonzwa kuti I need to cry and pray unto the Lord. But ipano pane nyaya kwaanobata nekuataka mukuita. I will show you from the book of Job. Job chapter 1. Job chapter 1. Job chapter 1 from verse 5. When a period of feasting had run its course, Job would send and have them purified. Early in the morning he would sacrifice a burnt offering for each of them, thinking, Perhaps my children have sinned and cursed God in their hearts. This was Job's regular custom. Job setsika yake waiofa masacrifice kuna Mwari ezvipiriso zvichida zvemombe zvipfuyo zvake maburnt offerings nokuti waiti maybe vana vangu vanogona kunge vatuka Mwari kana kuti vaita zvinonyangadza pamberi paMwari. So it was a regular custom yaJob yekuita maburnt offerings to purify kana kuti kugadzirisa relationship yaMwari nevana vake. So he was standing as a priest of the family, as a father ari kuda kuti vana vave neukama naMwari. So regularly waita masacrifice iwayo. So when the devil got an opportunity to attack the life of Job, no wonder the devil wakaenda kunodhila nezvipfuyo zvaJob. All right, I'll read from there. So that's Job 1 verse 16. Job 1 verse, or I'll start from verse 13. One day when Job's sons and daughters were feasting and drinking wine at the oldest brother's house, a messenger came to Job and said, The oxen were plowing and the donkeys were grazing nearby, and the Sabeans attacked and carried them off. They put the servant to the sword. I'm the only one left except to tell you. While he was still speaking, another messenger came and said, The fire of God fell from the sky and burnt all the sheep and the servants, and I'm the only one left to tell you. So attack against Job yakatanga nekuzvipfuyo zvaJob. Why? Because the devil knows kuti as long pane relationship nekuda kwekuti kunamata kwavaiita kare relationship yaigadziriswa nemasacrifice nekudeukwa kweropa remhuka rezvipfuyo. So the devil wakaataka zvipfuyo zvaJob achiziva kuti ndiri kuataka the base yesacrifice inopa the result yeukama hwaJob naMwari. So wakaipa akada kuataka prayer life yemunhu haaende kuprayer. Why? Because unotozivawo kuti kuprayer handiko kune result yacho but mukurarama mukuita ndimo munoattracta the reward. That's why uchiona dzimwe nguva munhu unogona kunge ane a prayer life yakanaka, ari munhu anogara ari muprayer achichema nekudemba kuna Mwari. And you wonder kuti sei zvinoita sekunge haasi kupindurwa, haasi kunzwika, but hepano pane nyaya. The lifestyle of the one crying and praying unto the Lord matters most palaw yeattraction yereward. The devil attack yake iri paplatform inodenha reward. The God who sees what you do. So prayer kutaura doing kunova kuita that's acting so shona inotibatsira pakudai munamato kutaura kunamata kuita zvinotaura mwari munamato kutaura namwari kunamata kuita zvinotaura mwari so kuita zvinotaura mwari kunokonzera kuti zvaunotaura kuna mwari zviitike I will explain again. Munamato kutaura naMwari. Munamato. That's prayer. Kunamata, that's acting upon the word. Kuita zvinotaura naMwari. So reward iri pakuita, pakuva munamati. than kuita munamato. So zviri possible kuti munhu anogona kugara achiita munamato iye asiri munamati. Zvinogoneka kuti munhu agare achiita minamato kuna Mwari but asiri munamati anga attracte reward kubva kuna Mwari. So munamato kutaura, that's verbal, that's talking. Munamati munhu unoita zvinotaura Mwari. Kureva kuti ukaita zvinotaura Mwari, zvaunotaura Mwari vanoita. So which acts as if chinhu chinoita interchange. Tinogamuchira Jesu saIshe, that's Lord, and Savior, Muponesi. Ishe uye Muponesi. Lord and Savior. So the devil chaanoataka is not the savior part. He attacks your relationship with the Lord. Why? Because if he is the Lord over your life, he speaks things, you obey, and you do what he says. Izvozvo zvoita kuti the savior part ive automatic to save you, to bless you, and to favor you. Why? Because when he becomes the Lord over your life, automatically akava mambo pamusoro peupenyu hwako rava duty or right yake samambo sababa vako to take care of you. So kunamata kuita, kunamata kuita. So Mwari vanopindura munamati kana anamata. Mwari vanopindura vanorewada munamati kana achinge anamata. Kureva kuti ukasava munamati munhu anoita zvinotaura Mwari unova a blockage kuminamato yaunoda kuti Mwari vaite muupenyu hwako. Mwari vanopindura munamati kana achinge anamata which means kunamata kutaura kuva munamati kuita zvinotaura Mwari. Sahi pano pane challenge now patradition nemacustoms edu mukukura kwedu. Vanhu vanoti tiri kuenda kuchechi kundonamata as if vari kuti kundonamata kunoita munamato. Gamba chinonzi kunamata ilifestyle yabeliever whether in church or not. Tinoenda kuchechi kundodzidza kunamata uye kuchechi tinonoita minamato but ndofunga tinoziva kuti even uri kumba unogona kuita munamato so which is also possible kuti unogona kuita munamato uri kumba uye zvinoita kuti unzi unonamata uri outside church nekuda kwekuti kunamata iaction kuita ende hatiende kuchechi kundonamata tiri vanamati saka tichienda kuchechi why because tiri kuenda kundodzidza so attack yadevil pavanhu anoattackta chine connection nereward neanswer Why? Because anoziva kuti akakurega uri prayerful but uri iwe futi a blockage to the reward or to the answer. At the end of the day you'll be frustrated to the extent yekuti you will quit, you will lose heart, you will backslide. So chatinoda kuencourage mumwe nemumwe nhasi ndechekuti your lifestyle kurarama kwako kunodenha mhinduro yezvinhu zvaunochema pamberi paMwari. Imagine kana kuti kune vanhu vari kuchema newe, iwe wouyawo futi kuzochema pamberi paMwari. Kuchema kwako kunogona kuvharwa nevari kuchema pamusoro pako. Cornelius, minamato yako nezvipo zvako zvasvika. Zvoreva kuti prayer life yaCornelius yakabatana nelifestyle yake zvikasvika pamberi paJehovha. Kureva kuti paorder yekingdom hakuna chinotangira chimwe. Zvinofanirwa kusvika zvese. Kuda kuti pazvinosvika zvese, imagine kuti wachema kuna Mwari, but pauri kuchema kuna Mwari, kunewo vari kuchema nezita rako, zvese zvasvikirana. Iwe uri kuchema, kune vari kuchema newe. Minamato yako nezvipo zvako. In other words, unogona kuti minamato yako nehunhu hwako, minamato yako nemisikanzwa yako, minamato yako neutsotsi hwako, minamato yako kurati the lifestyle pachayo inofambirana neprayer, zvinonosvika pamwe chete, hakuna chinotangira chimwe. I'm sure zvova zvakuratidza a picture yekuti actually ari kuunza a blockage to the flow yereward or blessing into your life anoda kugadziriswa ndini ndiwe. My lifestyle matters most pane zvandinochema kuti Mwari ndiitirei. The God who sees what is done in secret will reward you. So a reward is connected to what I do more than what I say. So wakaipa akada kuataka, haataki kuti usaende kuchechi, usanoita prayer, usanochema, usanodii. Anongonobata area inoattracta the reward or the answer, and you get tired. Unosvika paunoneta, paunova frustrated, paunobhoikana, woti haa, ndazvitraya, hazvishanda, hazviite izvi. And the devil will be smiling, will be happy kuti waregedza wega, wakundikana. Why? Scripture iyi akaiona, akandogara paarea yeaction, akasiya vanhu vachichema, siya vanhu vachiita prayer, chidemba kuna Mwari, akandogara pane zvinobatwa nezvinoitwa nevanhu vari kuchema. Munamato wangu kuti maoko ako ngaave chiropafadzo muupenyu hwevamwe vanhu. Zita rako ngaritaurwewo panotaurwa zvakanaka pamberi paJehovha. Favour yaMwari ngairaramike nyangwe pamusoro pemhuri yako nezvaunobata. Chese chaunochema nekukumbira kuna Mwari chive chinoitika uye zvinoendeka, nekuda kwekuti Mwari wedu ndiMwari unoona, the God who sees what you do. Mwari vakaona basa rako vanoonei? Mwari vakaona tsoka dzako kwadzinofamba dzinenge dzichiendepi? You alone can deliver yourself kubva pamadelays emaanswer emaprayers. You alone, you know yourself better. You are a prophet of your own life. The God who sees what you do in secret, kureva kuti iwewo ukangogadzirisa ikoko, uku inongova automatic, nokuti Mwari unopindira munamato wemunhu anonamata. Kunamata kuita zvinotaura Mwari, kunamata kufamba maringe shoko raMwari. So Mwari unopindura munamato wemunhu anonamata. So hakusi kukura kwedambudziko, hakusi kunyanyochema kwaita munhu, but kuti ana ari munamati zvinodena a reward or a positive answer. I've seen this. I've come across my generals in the kingdom of God. Pane nguva yekuti panenge pane dambudziko rakakura and you expect kuti paitwe minamato yakakura nekudii nekudii, but sometimes panongotaurwa shoko rimwe chete bedzi and things will happen. Kuenda kuna John 11, Jesu haana mashoko akarebesa paguva raLazaro. "Lazarus, come out." Mwanasikana waJairus, Jesu unongoti, "Mwanasikana, muka," talita kumi. Chiri kuattracta mhinduro yakakura inoshamisa kudaro yeresurrection, yekumuka kwemunhu angafa, is the lifestyle of Jesus more than the words. Mwari verugare vakugonesei. Mwari venyasha vakuchengetei. Mwari verugare vatirwire. Zvatinobata zviropafadze vazhinji. Maoko edu avo anoita zvinhu zvinoyamurika, zvinoyambutsa vamwe. Maoko angu abate zvinoyemurwa nedenga zvinoattracta mhinduro mukati meupenyu hwangu. Baba, ndinonamata, ndinotaura favor, ndinotaura blessing. Zvinochemwa nekutsvakwa nevana venyu, mutirangarirewo, Jehovha. Patinobata Mwari, shoko renyu ngarive mwenje patsoka dzedu, tifambire zvakarurama, tibate zvinoropafadza nezvinokomborera. Maoko edu agone kuva mhinduro muupenyu hwevamwe vanhu, tigosanganawo nemhinduro mukati meupenyu hwedu. Takupai mbiri nekukuremekedzai nokuti makanaka. Muzita raJesu Kristu weNazareta, amen and amen. Thank you so much, people. Thank you so much, people. Thank you so much.